Saka ndipenya chaidza kukumbidza unyora kukumbidza kuita kuti zviite zvifambe. Unda respect yakaita sei? You say iwewe kuti ndokuziva handiti zvakanyanyisa ndikakugamuchira nemhuri yako ndikati chienda kuita chinonzi chikuru kare asi uda kunyadzisana naudaro chii chawakazoita paguva yese kusvikana nhasi? Ndakabvuma muchiti munofanira kuchita kana anobata mhuri yangu ndikakabura ndikaenda nayo serespect pakaita handina kutaura izvozvo chezvo ndaireva. Ndakareva nyaya mbiri, ndakataura zvemhuri 1, ndakataura nyaya yekuti ngakuwane chimwe chinhu zvinoenda naudare here. Kugera pamusoro mambo omira samanya akutaura utapiwa vanzwa kutaura oruwa ausatyira unogera usagera ako ndembudza kwasi untaura nezvacho handina kudaro. Saka chichakutadzisa kuti iwe pakuva ndikataura nemi iwe nomukwasha wako mukatadza kuti regai tidimbure nopamba notsoka nopapo pashutu paweshe pamapinda nopachimwe shaka moya nopaviri pahintoni modambura mosvika pamatepatepa panhingiriginapo nopamitombesa apo mamadembura nopanopanosiva mabhande papraza pamayambuka nopachidembo notsoka dzenyu muchina moyambuka kodzamba nomosvika muna nyangura muna chinzvizvi vaenda muna fangoya kugute kuna nyakatawa masvika chii chakatadzisa. Saka chii chamwaya nacho zviri kupi iwe zviri kupi zvawaya nazvo? pamusoro mambo ari zvino mombe dziriko kumba ari zvino ndava ne$200 ndedambudziko ndasangana namuswetest maini wangu watirikirwa vanhu saka izvo ndivanhu vatori kuparira nyatwa mari andanga ndakabhajeta yacho yandaisa kuhospital saka chandikukwanisa kuimisa atedza vangu ndine mombe 2 dzomunda ndokwanisa kuvava asi ndine kuchema zvakare kuna atedza vangu. Taura tanofunga takauya muno zvakanaka mambo makatonga makapa judgment kuti naadzimai vangu tawira ndadzokera kumba. Adzimai tandapanza adzimai vakandipa chichemo chokuti aiwa mazuva inini ndine mitero yandinayo kumba kwedu ida yewiki ndipere ndabva ndataura kuti mukadzi endawo mitero yacho painopera undudza uye wiki yapera vandiudza ndavatora mupindura ndakangoenda nawo 4 days tiriwo kumba mukadzi atiza zvekare adzoka ane 2 weeks ariko kumoko matezvara asizoziva kuti tinaye mukadzi weya ndapakati apo ndipanosekuti mumuzi zvakaita atipindori mukadzi wangu uri kupikwa 2 weeks dzese handizoziva kwauri. mirai mwana abude panze tiwane kunzwisisa tinzwe nzeve dzedu dzinotitesa kunzwa. Taurai. Funga takabva kuno takagadziriswa zvakanaka nemurume wangu taenda kumba tasvika kumba kuya ndafunga takagara zvakanaka mwana kamwana kangu akana 2 years 8 months kabva kati vabva kubasa vatotenga muriwo zvese kabva kati dedi ndapiwa mhiripiri iwo havana kubvunza mwana kuti wapiwa mhiripiri nani kana kuti chii vakabva varamba vakanyarara indi kutopedza kubika ndikuenda kumba kuya kuti vadye ndikuona munhu aka vakadyi vakatobhikwa usiku hwese pungwe vakatasa kusaiti kwachena mangwana kuseni ndopandikabvunza ndikati saka mibati nezvekutaura nemwana izvi muri kuti ndezvechii ende mazvitorawo sei vakabva varamba vakanyarara
ndakati ngatikurukirei batikabva unogadziriswa kuti kana tatadzirana totaurirana wakabva waramba wakanyara wakati mwana wangu zvaanenge atoona ndozvaanotaura ndofunga takabuda pamba ngori musi wefriday wabva vanondisiya pamasowe pavakandisiya vakati shandirwai ndokubva ndasara pamasowe paya zvinhu izvi zviri mupfungwa mangu ndakabatikana ndikati murume uyu ari kunditi anondigumbukira apa pamba apa ndinogara pane varume vanogara ipapo saka ari kuzvitora sei zvinhu izvi achandirongera nyaya ndokubva ndabuda ndakabuda ndabva ndauya kumba kudaro akabva aisa meseji murume wangu pafoni yaamai angu akati zvoni amai amamerisa hansi kuvaona ende amamerisa vatakura 500 US yavatora mumba asi ndakabuda naye mumba abva andisiya pamasoro anozobvira ndadzokera kumba sa murume ndakati murume wangu anenge ari kundifungira saka ndakabva ndatya ndikati musi wa22 ndodzokera kudaro anondigadzirira nyaya apa ndinogara nevarume andinawo pamba ipapo ndakatomubvunza asi mukuti ndikuita zvichifambi saka muimbe nemi here vatina akaramba akanyarara saka uri kuti nomusha wako nezvikuitika pamba papa ini murume wangu ndiri kumuda asi ndikushaya kuti zvinhu zviri kuitika izvi ndinozvifambisawo sei kana ndiri kuno anofona everyday ende rudo rwaanoita ndiri kuno denga rwiro rwaanoita ndiri kumba handaimboya kuno ndoshoti chii chikuitika pamusoro pamusha wangu sekuru kasekuru uri kuzvinzwa here wazvinzwa draft ukambotamba draft kana kuti siragi ukaiona ino zvidhori sio zvikafanana uri kuti kuri nomushai vana sorry mama ini chiri kundinetsawo pamuzugurukadzi wangu handiudze nhau dzake dzanongorekana atiza zvekuti nditozomudzokawo yakutaura kuti aenda saka ipapo mambowa ndakutokumbira kuti mundibatsire ndakaitibvunzei nyapombo naiwo hama yangu uri kuti kudi ino bhebhi rako mukadzi wangu ndomuda asi ndotoshaya kuti chii chiri kuitika payari saka toenda here kumasowe kushandiwa akatondiudza inini dzinge 5 days before akati baba mwana inini munzeve dzangu ndiri kunzwa munhu achinditi ndaya kuzokutora ndakaisa meseji kuna amai ndakati amai ndiri kutaura munhu wangu ati munzeve dzakanzwa munhu ari kutaura amai vakati fambai naye ndakaona ini zvakandiomera kufamba nemukadzi ndakaenda naye kaviri kese kune vanhu vanoshandira asi andaenda patsananguro dzacho ndakati ini zvitsananguro dzandikadzwa handidzikoni mira patino tikataura tinopa tinoona kusvika pamwe pacho kuti uno muna atezvara vako mumwe muna mupurungai vako muna achi angoa zvino zvatinotarisa musuye ndakakuti ubvise mari yekusumura ati zvapadada ukazoibvisa ndabvisa 20 dollars right todzoka panyaya yepfuma pfuma mati kudii sekuru mati mune mombe dziri kumusha mune ngani mbiri zvandoda kuti muite manje mazuva ano mombe dzinoedza kutina district by district zvinosho asi district richi riri 1 saka yautaura district imazowe kai saka mazowe kuti idarike province mashaura central province ibva yakunoshamba district zvoita se zvonetsa isusu mudare medu mutemo unoti mombe tinoda mombe $300 chireva kuti mari yedu $300 ichi imombe ende unotengesa mombe idzodzo dziri 2 uya $600 unoya nayo Saturday mwanzo ndinowanika Saturday kana ndisina kuona ya Saturday ndisipo ndikandipo conference tiri kona imako mana tarisai matete uyo ari kunyora uyo munotora namba dzake mumufonera kuti tauya nemari iyai chikonjeri mumba amukwanisa kudzitina mundiudza zvokuita kana dai ndikange ndisipo mukaona zvanetsa foni yangu mukaona ndisingadai iri foni ziva kuti pandiri apaite toita saizvozvo but chimbobudai panze mesi makadai chimbobudai panze
chikwereti changu chowardrobe $400 ndopanga pane shungu dzangu nehuku dzangu 18 nehuku dzangu 18 ndo zvinhu zviri kunyanya kundirwadza. Noimba yari kundivakira kundifananidza naamai neni. Saka tavayananisa zvedu tikataura nomurume tikati 400 zvikanzi 400 iwardrobe yandakatengerawo amai guru saka uyu ndofanira kumutengera. Saka tine imba yatiri kugadzira, imba iyo ichingopera chiri chinhu chokutanga ndokubva ndamutengera wardrobe yake inokosta $400. Ndobva takurukura nawo yehuku. Murume akati huku shuwa ndakazodzitengesa $600 nokuda kwokuti mukadzi anga asingagari pamba. Saka ndiri kuti mukadzi wangu ngaadzikame pamba project yake huku ndomumutsira futi huku yake project iyo. Saka tati mudzimai chitora namba dzedidzi chienda unodzikamawo pamba tamurayara vawirirana. Saka ati mudzimai ndopanga pane chishungu yangu saka ndanga ndichigumbuka zvikwerete zvangu kumurume saka vawirirana changamira. Mukadzi apopura akanzi ayo zvebondazve haisi dambudziko kubva matiyananisa asi zvikwereti izvi ndo zvanga zviine nyaya izvi ndo